Zimbabwe ndadzoka zvekare namundaramo Movins. Movins ane complain about kuya kwakaita Binman muZimbabwe. Saka dzaiti munhu wachitaura iye right away because ndikataura ndirinika ndichitokunyeperai. Ndaramo Movin. Tikungochema chema inini hangu ndikubatikana nenhau yatakaitirwa iya Binman kuti Binman atakaunzirwa hakuna Binman akadaro takaboshwa. Makaboshwa. Takaboshwa. Iwo sei uri kuti makaboshwa? Ndikuti takaboshwa kabhozi mukomana wacho akauya iye vanhu vari kuti vanombomuona. Hanzi vanombomuona? Hanzi vanombomuona kuMbare. Alright, iye wacho akauya iye. Vari kuti vanombomuona kuMbare. Hanzi bhozi zvaakaita akangosvika angokwira pastage angoti akribande abvaburuka. Akribande bvaburuka. Saka hakuna Binman akadaro. Alright, saka iwo nechichemo chako wangoti poitwa sei iwo? Ndaingoti dai zvaingobvira hazvo kana zvichiita ndovobatanidza mari dzacho idzodzo ndongopiwa zvangu ndokwanisa kuvaitira zvangu Binman. Iwe woita ndiwe Binman wacho? Hazvitori nani because Binman takaunzirwa asi Binman iwewo. Binman chaiye hakuna Binman ndomuziva ini. Binman hakuna Binman akadaro. Hakuna Binman akadaro, makaboshwa? Takaboshwa. Saka iwe uri kuti dai vanhu vabatanidza mari vakupa iwe woita ndiwe Binman? Ndokwanisa kutovaitira zvangu Binman, hazvitori nani. Hazvinetse zvokuita Binman. Kungoiswa